Mwana asike kutanga kurasika vamwe vanhu vakangorwadziwa nokuti mukadzi vakazotonona naye akatsvuko futi sekuru. Vanhu vese vangonzwa arikubleacha asikavharirwe mwana kana ivo vari panze kana baba vacho atotamba panze kana isusu tikatomuona atopfurira bhaundari parinapa tinodzoka totomhanyisa odzoka gedhi chitoziva kuti anoshayikwa tino adzoka kudaro akagara futi 2 months vanhu vakati angangovarairwa chete mwana anoenda kuenda zvekuti vanoenda kana polisi kwese vachimutsvaga vachitomushaya kutomuchengetedzawo nekuti vaitya kuti vamwe anogona kubuda achienda semwana anongofamba anga akadhisturbika saka vanenge vachityirawo kuti mwana anogona kubuda achienda mwana achidai saka vaingobudawo vharawo madhozi awo vharawo gedhi rawo kuitira kuti mwana pavanodzoka vanongowanawo mwana ari safe. Tiri kusangana zvakare pano paDestiny TV muchirongwa The Village. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Kana musati maita subscribe tinokukurudzira kuti muite subscribe. Munyaya yakabuda mazuva angodarika iyayaya nyaya yakaitika kuno kuSt Mary's uko kuri kunzi kunenge kwakadzokorodzwa zvakare nyaya takamboona iyaya Gogo Mahlahla kuti mwana anovharirwa mumba kwemakore. Tatevera kuuya kuzozvinzwira tega isusu kuzvinzwira pamhino sefodya kuti zvinhu zvakambofamba sei. Tasvika pamba apa taona paine gedhi hombe pane juraho riripo. Takwanisa kutaura nemuvakidzani uyo atiye zvinonetsa kunzwisisa nekuda kwokuti zviri kutaurika nevanhu ivo havazvinzwisise. Mwana uyu vaimuona saka pa3 years dziri kunzi mwana anga akavharirwa ivo vanoti mwana vaimuona asi nekuda kwokuti mwana anga asingaite zvakanaka aiita pfari uye pfungwa dzake dzisingaite zvakanaka aimboshayikwa zvichida mwana uyu aivharirwa mugedhi kuti asarasike nokuti ari kunzi iye akamborasika kaviri kese pamwe pacho pakatoita mwedzi nemwedzi mwana asina kuwanikwa. Mama tauyawo kuno kuSt Mary's uko kwatiri kunzwa kunzi pane mwana anga akavharirwa kwemakore vanhu vasingatomuona asi tichipinda muraini munomu vamwe vari kuti isusu mwana taimuona. Kutaura kunoku vabereki ava vakatotongwa vakanzi vagarewo muchitokisi kwe2 years. Chii chamungadewo kutaura imi? Next door sevavakidzaniwo inini mwana ndaimuona wapo neapo taimuona mwana plus mwana uyu akanga ane urwere airwara ainenge ane chirwere chekudonha akatombo plus pfungwa dzake futi dzanga dzisingaite dzisina kuita mushe zvokutoti mazuva aya mashuromu pane paaitomborasika achitomboshayikwa nenyaya yekuti zvezvokuti mwana anenge achingofamba pezero wamushaya asi wachizomuwana achiita se achidzoka saka zviri kuzovharirwa zvekubva hanzi mumba izvi pamwe gedhi dho raitovharwa kuti arambe achitenderera ari pai ari muyadhi kana akabuda yadhi akabuda gedhi anenge ane munhu waainenge ainaye kuti ungobuda urohwa nezuva tenderera wodzokera hake pai mugedhi zviri kuzovharirwa mumba izvi zvekuti mimi muri kutopa umbowo hwokuti mwana maimuona uye hakuzi kuti akaita 3 years musingamuoni. Kana taimuona mwana taimuona. Mwana aienda kuchikoro here uye mwana uyu akurasika? Mwana akanga asisaenda kuchikoro nenyaya yekuti mwana airwara akanga ari murwere mwana uyu aidonha saka kusaenda kuchikoro inyaya yekuti mwana aiita sei aidonha pamwe maybe ndo zvakaita kuti mwana asaite sei asaende kuchikoro. Zvino nezvakubuda zvine zviri kutaura vanhu mungati sei mimi vanhu vasumudza kutaura kuti mwana uyu anga akavharirwa mumba uye asingapiwe zvekudya chii chamungade kutaura? Kana chiri chikafu pamwe kana chikafu mudzimba umu chinogona kuva chaitawo zvacho chishoma asi mwana kudyawo pamwe aitoti uyowo kana akayachiti nzara taitongotsvaga chokumba mwana achiita sei achidya aitouyawo semawakidzani akatiwo nzara tichingombowo mwana achiita sei achidya saka toti mwana aidya asi
pamwe chikafu ndo chaitomitiro zvake chishoma. Tisingazozivawo mumba mavo ive naamai vake kuti vaipanana sei pachikafu chacho. Mungati here imimi zvichida vanhu vari kutaura nyaya iyi inyaya yekuti mai vari papa havazirivo vakamubereka, saka vanhu vanobva vabatanidza zvakawanda wanda. Vanhu vanotaura zvakawanda mukurarama zvagara zviriko. Vanhu vanotaura nezvechokwadi nezvisiri zvechokwadi, zvese zvinogona kuita sei kuwanikwa panzvimbo. Zvichireva kuti imimi muri kutopa umbowo hwekuti aiwa isusu mwana taimuona pa3 years dziri kutaurwa idzi isusu taimuona. Aiwa taimuona, aibuda panze, aitenderera mugedhi, anga asina kubva anzi dho kwidiba kwidiba, asi aitenderera pai mugedhi muyadhi mavo imomo taimuona. Zvekuti mungati imimi makapedzera kumuona rini? Zvekuzoziva zvemazuva manje zvekuti ndichifunga kuti nezvarini. Haya, asi hapana 3 years. Aiwa hapana, 3 years dzakatowandisa dziri kutaurwa idzi. Kana iro gore racho ravari kuti kana ndikati gore racho rakatowanda. Rakatowanda. Aitenderera mugedhi taimuona. Chii chamungade kutaura nekuti dzimwe nguva mashoko evanhu anosvika pakuti kunge kutaura kwatiri kuita kunoko ava vatowo muchitokisi nekuti vari kunzi ivo vakavharira mwana kwe3 years dzese. Chii chamungade kutaura? Ine ndiripo hangu pakuti kana tine vana mudzimba umu ngatingobatai vana vedu sechi mwana wanhingi mwana wako, mwana womurume mwana wako, mwana watete mwana wani mwana wako. Vana vanongobatwa zvinhu zvakaita sei zvakafanana. Kana chiri chikafu unongobikirawo munhu wopawo chimwana achiita sei achidya. Mwana anongobatwa semwana. Tinoona iye zvinoizvi kuti dzimwe nguva vematare vedzimhosva vanotora zvinenge zvataurwa nevanhu neumbowo hwauya. Tingati here vakanyatsoongorora nyaya iyi vakaona kuti zveshuwa mwana uyu yanga akapona. Sikazoziva zvangu nematorerwo aitwa semabudiro akaita nyaya, handiti vanhu vakatora mafotozi vangoisa kumasocial media, saka ndo matongero vanenge wakaita iwayo nemapostirwa zvaine zvakaitwa sei azvinenge zvakaitwa. Zvichireva kuti kunoko hakuna vanhu vakayatsouya vakaongororawo nekutaura nevanhu vachibvunzawo kuti mwana uyu maimuona. Hatina mbouya tapana takaona akauya achitibvunzawo. Asi imi mutori muvakidzani? Tiri vavakidzani. Mukutotaura kuti isusu mwana uyu taimuona. Tingati here zvichida pamwe kumuvharira mugedhi kana kuti kumuvharira kwavaiita kwaive kwekuti vamuchengetedze nekuti mamboti imimi akamboshayikwa vachitomutsvaka? Kwaive kuti tomuchengetedzawo nekuti vaitya kuti mwana anogona kubuda achienda semwana anongofamba anga akadhisturbika, saka vanenge vachityirawo kuti mwana anogona kubuda achienda mwana achidai, saka vaingobuda wovharawo madhoza wovharawo gedhi ravo kuitira kuti mwana pavanodzoka vanongowanawo mwana ari sefi. Muri kuti pavanodzoka asi vabereki vepamba ipapa vaishanda here zvoti mwana aisara basaka? Pamwe amai ndabudawo ndaenda kumashops, pamwe ndabudawo ndaenda kana kukiliniki, ndinotongovharawo madhonji zvakuti pandinodzokawo vana vanenge vari sefi. Dzimwe nguva tinozonzwa vanhu vachiti social media inonyepa, social media inotaura dzimwe nguva kwavasina kuswera. Mungati here imimi dzimwe nguva makuongorora nyaya iyi ndo zvimwe zvekuti munozoti vesocial media vanonyepa nekuti zvimwe zvezvinhu zvinenge zvaakubudapo hazvina umbowo? Aiwa, munenge muchibudisa zvinhu zvamunenge manzwa zvichitaurika panzvimbo sekuuya kwamaita ipapo matonzwa zvandataura, saka ndo zvamunongoburisisa izvozvo. Asi tichitarisa social media yakatanga kuburitsa yaitaura kuti mwana uyu aisabvumidzwa kutobuda mumba zvachose kwe3 years hapana munhu akamuona. Mwana uyu aingogara mumba zvokuti akapedzera kutodya kunyange netsvina yake. Ndo kunzwa kwawakaita pamahumbowo wakatanga kunzwa zvitanga kupostwa, saka vanongotaura sei saizvozvo nekuti ndo matangira zvakaita. Asi hazvina kana chokwadi nekuti vanhu havana kunyatsoya kuzoongorora. Havana kuya vachivherifaya kuti zvakamira sei. Inyaya yakatongoenda kupolisi ichibva yatongoidai ichibva yatodai ichibva yaenda. Mama mataura nyaya yekuti mwana uyu aimborasika. Tinoziva kuti dzimwe nguva mwana anokwanisa kutorasika kuseni wozonzi aonekwa ukoko. Mwana uyu airasika kwenguva yakareba sei yamuri kuti airasika? Uye akangorasika kamwe chete here? Mwana uyu akatomborasika achigara nambuya vake vasati vashaya.
ambuya vake vasati vashaya. Akatomborasika ndofunga dzinenge 3-4 months asiri kutombowanikwa. Akatozowanikwawo nemumwe munhu kusaidhi rekubudiriro atoendawo kumheni mapurogiramu ekuchechi. Pachechi paakatozowanikwa kuti mwana azodzoka kupi, azodzoswa kumba. Vakanomutora vakadzoka naye kumba. Mbuya vacho washaya kudaro saizvozvo akazorasika futi akugara namadha wake vamwe vasiri ava. Pane vamwe vaakambogara navo futi akamborasika futi. Ipapo ndifunga ndinoti akaita manzi mangani futi asati awanikwa. Akazowanikwa saka munhu akangotyirwa kunzi munhu anongobuda achiita sei achienda. Mai vemwana uyu vakashayika here kuti ndimai variko asi vanga vasiri kugarapo nemwana wavo? Mai vakabereka mwana uyu variko vasi vari kugarawo. Nongozoti munhu ukaroorwa nomumwe murume pamwe hauzocheukowo vana vako unenge wakuita zveikoko. Mwana uyu ari kunzi akavharirwa kungoti ndiye mwana mudiki aripo here kuti pacho nevamwe vana vadiki varipo? Vana ava vanga vari 2. Uyu ndiye mudiki wacho. Mukuru wacho kamusikana ndifunga kane 23 years but mukamuona zvaari mwana futi akatodisturbika. Pa23 years wake kana ukamuratidzwa paumbofungiri kuti mwana ane 23 years. Kana sadza chairo agone kubika, kana muriwo chaiwo agone kubika, zvanhu zvake zvese ndezvokutobatsirwa. Saka mwana futi akaita sei akatodisturbikawo futi. Iye mukuru wacho ane 23 years wacho. Saka vana vakangoberekwa vari vangani? Vari 2. Mukuru uyu maitomuona ukati aitombofamba vese vari 2 nemudiki? Vofamba vese, vamwe votombogesa kana kutobata hanzvadzi yake vachienda kana kuchechi. Kuchechi chaiko vaitoenda kuchechi, aitogesa hanzvadzi yake ogesa pfekedza votoenda kuchechi kusandi votozodzoka kumba. Vaitomboenda kuchechi? Vaitomboenda kuchechi nehanzvadzi yake ari right, vachitoenda kuchechi vachidzoka. Saka zvekuti mwana anga akavharirwa zvinobva zviri kutonetsa, zviri kuto inyaya yekuti chete mwana anenge achiswa mugedhi, kuti garai mugedhi kutya kuti mwana anoita sei anobuda, nekunge mwana azoti munhu semwana anorwara kana zvakamubatawo mazuva acho iwayo zveshuwa. Pane paunotsona kuti mushure mwana uyu mazuva ano hazvisi kuita sei, nyama dzake hadzisi kumita mushe, anodonha. Kana adonha apfarifari anotomboita svondo mwana uchinatsona kuti mwana uyu hazisi kuita sei, haasi kuita mushe. Mwana anomboiswawo mumba nokuti mwana anenge asiri kutota nyama dzake zvakanaka, asi anoti nguva anotombobuda panze. Mwana akarwara ndi unotombongezesawo tichimboenda pazuva apa, mwana oenda pazuva. Maizviona zvekuti vana havaibuda? Taitozviona, pamwe aitombobuda kugara apo, pamwe otodonhera futi ipapo, totomhanya kuti uya utore mwana adonha, wototembedzanwa mwana opinzwa pai mumba. Saka mama chii chingabva chaita kuti vanhu vangoenda kupolisi kunotaura kuti panapa pane mwana akavharirwa ane 3 years asingaburitswe mumba? Aiwa, inyaya yekungoti chete mwana vanenge vanotadza kunatsoona mwana kuti zviri kufamba sei. Igedhi kairi, mwana anenge ari mugedhi kaumu, hauzoziva kuti zvii zviri kuitika mugedhi imomo. Wana kwazomunzwa mwana wepapa ari kurwara, anobva aita kunge hamheno zvazvo. Asi mwana anenge arimo mugedhi mawo imomo, handi muri kuona. Tataurawo nemuvakidzani murume ati vanhu vanongotaurawo zvavanongotaurawo, uya pamwe vanga vangovengawo murume uyu vachita kuti hanzi murume akanga akubhilicha, asi ivo vanoti mwana vaimuona, vachati zibongo akabuda achimhanya votomudzora kuti asaende, vachityira izvozvo nyaya yekuti anorasika. Hanzvadzi tauyawo kunoku uko mimi tikuona kuti muri muvakidzani wepamba patonzwa kuti pakavharirwa mwana. Imimi mwana uyu maimbomuona here? Mwana ndaimbomona pekutanga akambotanga atambira panze, hambe yake vachiri vapenyu, ndopakamurasika 4 months 3 months vazowanikwa kubudiriro. Avanikwa kubudiriro nemumwe munhu akaenda kubudiriro pachechi vazodzoka. Adzoka kudaro akagara vhuzike 2 months here. Vanhu vakati angangovarairwa chete mwana anoenda kuenda zvekuti vanoenda kana polisi kwese vachimutsvaga vachitomushaya. Iko zvinezvi pari kubuda nyaya yekunzi mwana uyu anga asingabatwe zvakanaka, mwana uyu aivharirwa mumba chaimo, asingapiwe chekudya zvekuti akapedzisira akutodya kunyangwe tsvina yake. Imi chii chamuroda kutaura? Mwana uyu maimuona here zvekuti mungatoti tikutoshamisa kuti vaiti mwana akavharirwa 3 years asi isusu pa3 years apa takamuona? Mwana akasingavharirwe, mwana kana ivo vari panze baba vacho aitotamba panze, kana isusu tikatomuona atopfurira bhaundari pari napa, tinodzoka totomhanyisa kudzoka
gedhi chitoziva kuti anoshayikwa Tino atocheka 2 times 3 times. Saka chii chamuri kuda kutaura nevanhu vari kuburitsa nekuti mimi muri kumupa umbo hwekuti mwana maitomuona. Saka vanhu ivava vekuti kutaura kunoku vavakidzani venyu vatongwa vari kunzi vagare muchitokisi kunzi vakanga vakafarira mwana. Imimi chii chamuda kutaura? Mwana haasike kutanga kurasika. Vamwe vanhu vakangorwadziwa nekuti mukadzi vakazotonona naye vakatsvuko futi sekuru. Vanhu vese vangonzwa akublisha. Ainzi ari kublisha ndiani manje? Baba vacho manje. Muze ari kublisha but mwana ngoti aingosvika kuti anobuda akafamba kunzoka anobva aenda kuendera Tino. Zvichira kuti mimi muri kuti mimi ava vakamuvharira mugedhi kwete kumuvharira mumba nenyaya yekuti vaitya kuti anobuda ozoshayikwa. Kuti panguva achatomudzora kana vana vese vatomudzora vese kana atopfurira boundary kuenda kukonoko. Zvokuti pane vana vanotomuziya. Vazhinji vanomuziya vese vanomuziya mwana Tino avatomuziya. Saka sei pari kubuda runyere kupi irworwo rwekunzi mwana anga akavharirwa iye anga asina? Gedhi but yekuti vavakidzani futi vamwe vacho vanenge vachikotaura unenge vasina kuswerawo futi vamwe vacho vakatopedza vakutosvika kuenda kukoti ivo vakatonyorwa mazita acho futi. Mainini vacho ndakamuvanzwa achiti Chido anakuya achiti achitonyepa futi Chido kuti akurwara. Ivo vanhu vacho futi vamhangana kumuporisi futi vakapedza vakusaenda futi koti wacho. Taedza kutaura nevamwe vavakidzani asi vamwe vengu vakuti isusu zvekutaura hatidi tinozovengwa. Vazhinji varamba kutaura nesu. Kutaura kunoku vabereki ava vakapiwa mutongo wavo vakanzi vagare mujeri kwe2 years. Pavabereki ava baba ndo baba vemwana ari kunzi anga akavharirwa asi mai vacho vanga vasingagari nemwana zvichireva kuti ava vakanga vava mainini kana kuti step mother vakanga vachigara nemwana. Chokwadi ndechipi? Mwana akavharirwa here kana kuti vanhu vakangotiwo nekuda kwokuti ndistep mother havasi kubata mwana zvakanaka asi vematare vatotonga. Mai vatataura navo vati bata mwana semwana. Hazvinei kuti mwana wemurume, mwana watete kana mwana wani, chingomubatawo zvakanaka. Zita rangu ndinonzi Stella Mumusha. Tisangane pazvirongwa zvinotevera. Musakanganwe kuona chirongwa My Story. Iko zvino kune nyaya iri kupisa yemukadzi akabirwa mwana aine 2 weeks akazomuwana. Tinokuburitsira zvakare My Hustle. Tine zvakare Twice a Mother umwe matinoona ushingi hwana amai vanochengeta vana vane hurema. Tosangana muzvirongwa pano paDestiny TV.